Case number PO 17 ya 2025 yakaenda kwa Major Street Court Province National Central ichibatirwa paDarwe. Iri nyaya yanga iri pakati paTemba Zimbiti applicant anga kumbira kana kuapply. Acha-apply vesa zichazika respondent anga apply a court order. Yokuta uyu asakwanise kutaudzana na Zimbiti. Saka ruling yakapuwa application dismissed nyaya yakashayiswa basa kucourt benza ina basa kama sikawana kodzero kuti uyu atorere uyu peace order apanzwa akachangamira. Saka naizvozvo dare rino maringe nemutemo rasununguka kubata nyaya yevanhavo court order iyoyo ndeyanga yakatimisa maita basi Tuelekele statement. pamusoro yechangamiro tiri mudare renyu pakesi number 11 ya 2025 iri pakati pachazika kasiya zuze plaintiff mumhan'aro wenyaya achimhan'arira nyarwa kunyanhanga village achimhan'arira Temba Zimbiti vhikiri wenyaya adresi ya Temba Nyanhanga village chief kandeya Mount Darwe kuna Temba uri kushedzwa kudarira chief kandeya nemusi wa kalapa yakazorefera to 25 kuti uzopindura nyaya wakamhan'arirwa inoti uya undiudze sei uri kuvaka imba kumunda kwangu. Ndo mhosva yamukamhan'ara kai ungushe ukupomera Temba mhosva yekuti ari kuvaka kumunda kwenyu ndo nyaya iripo Changamire. Zvakafamba sei kuti iye azonzi avake imba kumunda kwenyu kanga apiwa nani pamusoro Temba Zimbiti zvakaitika ndozvokuti 2011 ndo paakabuda muNyanhanga village. Akubuda muNyanhanga village akauya kumba kwangu mushomo nga akakweta mari yanga akati ndikati mafoja kubhadhara iyi 2011 ndo basheva mari kundibhadhara ari mafoja 2011 atingisa 2012 ndo paakazouya nesabhuku akanga aripo ndokunzi andashaya mari kupa mari baba ndakwasira munda wangu adaro ndobanisira munda 2012 ndobhaenda 2012 kusvikira 2025 inoyi ndeyakazouya atsvetera nemuzi wakachidotora munda ndobva angosvika ndobva atanga kuvaka imba ndichisimba. Handina kumubvunza ndakangoti ndikabvunza zvinomutsa noizi munhu kubva 2012 atora mari yangu achiti anondipa munda aenda akuwe zvinezvi muzukuru wacho ndakaitota munda ndoda kuulima adaro saizvo ndakaona kuti zvekutaura zvinonetsa ndosaka ndakazoenda kunomhangana kwaChangamire kuti vandibatsire nyaya iyi. Mushure wangu aiye apiwa samon kuna yabva kuna Changamire samon iye ndo pakazoenda kukoti manje achinotora peace order. Okay. 2012 Changamire makore mangani? 2012 munhu anobvumirwa kunzi kana achinge agara 5 years ari panzvimbo iwo usipo zviva zvokuti munhu iye hakuna kwaachaziva aite sei abva aende kurava kuti zvikodzera kuti munhu iye anogona kunge nzvimbo iyo yatova yake. But imimi mukutaura kuti imimi pano zvamakataurirana imimi maererano nenyaya yefocha handiregasori ndati imimi mataura kuti pano zvamakataurirana maringe nezvekufocha pamusoro penzvimbo ipi angati kuno kunguva iyo nzvimbo iyo ndobva kusira ndobva kupai kuti yayeyu kurava kuti isu pachirungu tinenge tichiti makatengeserana zvazvitaura handidika asi kuno kuisa hatiti makatengeserana handidika asi imi makatengeserana zvichindisitendi yayeyu nhasi ogara abva agara 13 years nhasi akudzoka akuti nzvimbo ndeyangu iye akakutengeserai. Saka kurava kuti mutemo haubvume kuti iwo kana iwo watengesera munhu wataurana kuti iwo ichigara pana paapapo iye munhu agara 13 years mutemo hauzobvuma kuti munhu iye anzi iwe chibva.
Sabhuku ndiani? Sabhuku arikwe. Angari register but akatozosarenda kuna Sabhuku alipo zvipari zvino. Vachazika. Vakakunzwa kuna Sabhuku. Sabhuku ndiani? Sabhuku yapo. Bereka mutaure zvamunoziva maringe nenyaya idzi. Vanhu vaitobira hurumende. Motopika. Vaitobira hurumende manza kutengeserana zvisingazive mambo, zvisingazive state. Bosi munda unongosiyiwa munhu. Kwete kuzi angari angokupiwa cheto. Sabhuku ndimutauro wechokwadi kusora mambo. Mungatipe here kuti mazivo amuenda pamusoro pemunda wachazika ino akutaura kuti muridzi wemunda ndiani uyezve zvaari kutaura imi munozviziva here saSabhuku? Pamusoro peshakadini nyaya iriko ndekuti Temba akabuda 2011 zvishwa zvekutaura baba. Saka baba akatora nhengi munda wababa, akashaya mari yababa yanga vakwereta. Ndobva tibva vatora regisi zvikanzi ndakukumbirawo ndashaya mari yababa, ngavachigara zvawo papi apa anga akatovaka dzimba papa nedzimba dzanziripo. Saka ndobva tivati baba imi michitama imi yekugara kumbawo. Ava vakati aiwa ini ndakavaka kare musha wangu azvitoti nditese nditami. Saka ndopa akazopfurirwa nevanhu kuti wewe murume yakuita mari nekurima foja kwari kuita. Saka iwewe chiya utore nzvimbo yako. Ndopa akasvika Temba Zimbiti uye abva atovaka kamba kake kane nino Sabhuku kana kutondiudzawo. Imi makatora mari yamakamupa 350. 350. Kungu. Saka isuri yanyaya Isure mwe 350 ndikazogubulisa munda iwo wese. Saka rigai chito chakambere pamusoro peChemba. Sabhuku mune zvinyorwa nditi. Akavapa zviro zvakaitika kuti mukazvigarira sedare. Vane tsamba here. Kungu tsamba yacho ndakatomboisa patsamba yokupuwa kwenyu munda naSabhuku. ndakaendesa kuna Changamira. Mimi aripo here uyo kuwaka kamba. Hapo akadzokera kwaruka. Kubva nguva yanomamala nyaya akabva aenda. Kureva kuti angobva kwaMajor Street pakaona kuti yapona kwaMajor Street pakabva aenda. Kureva kuti kunokudare kubva ashegwa nedheti ratiri kutarisa panapo kuti rakamhonza wefumi Kuswani. haana mafira awana zuva raakaya kunokudara Ndizvozvo. ndizvo ka kureva kuti haana kuuya kuzvikwanisa kuzipa umbowo hwekuti imimi akakupai muswa 27 April 27 April ndopakauya nyaya iyi kubva muna April kusvika pari zvinezvi haana kana zuva raakamboatenda court 20 April. 27 April. kureva kuti haana kana zuva raakamboatenda court kuti azviburitse nyaya iyi April this year. 2025 saka dai tawana divi rake rekuti anozvipupurira saka pari zvinhu zvatinangana kumbowo kuti iye anozvinunura sei asi aimimi muri kuzvipupurira mega nokuti makatengesera ndozvehurumende handiti kana matengeserwa munda mabira mambo nestate handiti totokusungai futi kuti maitengeserwa munofanira kupiwa naSabhuku handiti chero aripo saka kura kuti munda pari zvinezvika handingoni kukupai because munda wangu ndowaSabhuku wangu kana imimi vacho kana muda muenda koti kana kwa munenge muita keni because munda unokurumako mamambo naSabhuku vabereki muzvinatuta because vanozojairira kuti kana vanongopasa vachitengeserana ndii mambo asingazvii ezvitakutapedziswa mweya wedu kutaura ndii vakajanana mari dzavo isingazvizivi vachipedziswa mweya wedu kutaurisa zvinhu zvavakafoira kudhara ita zvinoitwa nokusaziva ishe zvinoitwa nokutadzi changari. Saka kureva kuti tichitarisa panapa uyu munda uyu waZimbiti newenyu imimi mune umwe wenyu mune umwe here munda beside uyu ndine pambo ndinapo ndiasi kuti patiri kurima ndiri kurima munda iwo makore ese ndiwa muri kurarama nawo ndiwati kurima
mimi makaparira mhosva mambo kavawe vanokupai munda Saka imimi but muchabhadhara mimi mambo. munofanira kuti mozvisa mega kuna mambo kuti munoti chino kutadza kwenyu bhozi apa ka ndati zvisei kuna mambo kusaziva kuburitse mumhosva kana ndenge singazive kuti zvinouraya hazvisiri kuti unonzi mhosva yako yapera nekuti ungosingazive kuti zvinouraya kutouraya koko kwacho kusaziva kwacho ndove mhosva saka ndopati kuti siso muchidimbu zvaoneka kuti imimi maita zvinhu zviri kunze kwemutemo muchitengeserana ndimi mazvipupurira mega saka ndimi munozvisa futi pamberi pamambo kuti ini changamire ndinotiwo kwamuri aiwa ndakatadza ndiri mwana ndinouya ndakadai tipei tione semaonerei musati marohwa ndakatadza mwana wenyu ndokubatirawo paumbuzi chakanini changaperengana kuteta anzi ndinokubatirai mumbuzi anzi kahuku kana mbudzi saka rori chakamira vabadoka huku kahuku ndokasapu saka chakamire ameno kuti muchada sei nyaya iripo ndeyekuti uyu akatengesana nyaya yomunda uyu akaenda uyu ati ino mari yeuyu saka kurava kuti michangamira zvino muchairefora sei inoti zvakudanga ari umwe kuti ngaayabhadhare mari uyu kana asakubhadhara kurava kuti iye ndomuridzoshi nyaya iripo ndeyekuti ini handizvizivo zvekuti kana kuita zvekubhabhadzirana kuti uyu munhu mukuru webhozi munda ndowasabu manza sabu kana munhu waaneta nokurima munda uchida kubva unongosarenda una sabu mukuzinza masabu sabu kosaga munhu waanoda kuti ndiye achese agarepo panditi hatina mubvunzo bhozi zvinenge hatinenge tiri tesena sabu anotomuudza kuti munda wanhingi takazopa nhingi bhozi akasarenda munda anditi saka iwe kana uchida zvomunda anditi kwandiri kuti utaure neni bhozi makatotiwanisa yanyaya kunova nditi apesi mamakahwanda ringi mombe bhozi ndopandirotojira haisi nyaya pasina kutoti nyaya yazoita nyaya ndaizviwana here saka kubira munhu anenge achitonga kana kukaita sakugara mabva hazvibvumiwe munombouya motaura nhinge asarenda tokuti titsvagai munhu amupurese munhu vake ipapa handiti zvisi zvokubirana chendazviziva kuti paiswa munhu saka sina choviri zvinapa vatonditaurisa pati zvinokutadzi kuda kuti pambudzi chakamire munhu netisendengenyomitayo zvidiki kuita nokusaziva mambo aina chakamire anzi ngawinze 100 ndokuti ndimuregere nokuti akatengesa ivhu rangu zvakanaka chakamire chatsvakatsvaka tozopa sabu kunyesa kupa zvidwa mutemo apana munhu achakubvunza zvakanaka handina kubira asi kuti iwo ndovamwe vakatobira chakamire vanobhadhara $100 bhozi vakaita zvinhu zvikunze kwomutemo kutengeserana tisingazvizivi anzi vanobhadhara $100 vakatengesana zvikunze kwomutemo ndisingazvizive saka anofanira kubvisa $100 yekuti vamwe vese havazovakutaura kuti zvakaipa amati ivhu rakapoma rinodhura kurinhekera